Vakomana vana Chigumba votandaniswa kuNamibia vachinzi aiwa vari kutsvake ikoko. Toona kuti aiwa pane footage kana mavideos ari kutendera pasocial media patoona kuti sezvongozikanwa nenyika yose kuti aiwa panguva yakadai yemaelections everyone aiwa anenge ari mobile, anenge ari vigilant, adaiswa chiri kuitika. Toona kuti chaos inoitika paelectoral commission aiwa yekuNamibia patoona kuti aiwa vakomana opposition venyika yavo yeNamibia vanoita chaos ikoko vaona madelegates eZANU-PF vakomana vanodeployiwa kana vanotumwa nethe ruling party ZANU-PF vari munyika yavo. Sarambe namashoko anobuda nyoro panapa, remember wasubscribe, ulike, uturn on the bell icon. Toona kuti panapa ana Majara Jones vanobuda vachinyora pamusoro pechiitiko ichi vachiti it is even disastrous for Namibians that SADC chairman Idi Mnangagwa delegated his side chick Priscilla Chigumba to preside over the elections in that country is one of the lead observers. Chigumba hates ZEG Zimbabwe and we all know the commission's fraudulent activities. Anotega chiti CNN mashoko anobuda taura panapa na Majara Jones achiti aiwa chitiko ichi chaitika chanoti aiwa vakomana vanospota maagents eZANU-PF pamwe chete nevakomana veZEG vana Chigumba vanozikanwa aiwa navanesi kuti vakomana ava kana iri nhau yekubika nyangwe nekutokona kutomabika zvavo maresults acho ndo nyanzvi. Panapa tinoona kuti kunoitika kezo tinoona kuti they are calling vachiti aiwa vakomana vonga vadzoke kuti vasakanganisa credibility yemaelectoral commission kana yedzimwe nyika. Amene vachipotedza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi zvatinoona kuti chabva chadelaya maresults enyika yeNamibia. We don't know kuti vakomana veikoko veSWAPO vari kumboita nezvei zvatakuona kuti vanhu vachingobatira hana dzavo mumaoko vasingazivi kuti their future tomorrow inenge yakamira sei, inenge iri papi. Toziva mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.